Hurumende yemutungamiriri wenyika yeZimbabwe Masodanzo Mnangagwa panguva ino has been attacked after paonekwa kunzi aiwa maambulances nerescue team vanononoka kusvika after taona kuti nyika yeZimbabwe inozivikanwa kuti kune mahelicopter ambulances anozivikanwa kunzi they were from Russia, anozivikanwa kunzi arimo munyika, anozivikanwa kuti anofanira kunge achifera nekutakura mavictims aiwa etsaona dzakaita sedzidzidzi. Sadabira mashoko ari kuda panguva ino achiataka aiwa government yemutungamiriri wenyika zvichinzi they've got misplaced priorities, not about subscribe or like or on the bell icon. Even BBC vanoposta this picture yamuri kuona rebulldozer yamuri kuona iri kudestroya these homes panguva ine hobudanyora chiti Zimbabwe is a crime scene. Some victims of Sadc road accident spent some hours under the truck. Others were crying for help until death. Where were the helicopter ambulances from Russia? Where were the bulldozers that don't take time to destroy people's houses? Answer question mark. BBC iri kutaura according aiwa kune majournalist akakwanisa kurekoda the scene zvakaitika nezuro paground. Taona kuti aiwa vanhu vakatanga kusvikapo vakazama kuda kurescue aiwa these victims vachizama kusimudza that haulage track but vaikonewa. Zvaita kuti kusimudzwa kwavaita vachiregedza kwaiwedzera kutsikirira aiwa nokuuraya nekutostop the lives yevanhu vakanga vari muthe kombi. Panguva ine people they are criticizing vachiti why is it the emergency system inononoka mahelicopters anyazozikanwa kunzi ari muno munyika akabva kuRussia anakana kumbosvikapo why? Asi kunyatsozikamwa kuti kana mukaona vakomana vaya vachitanga kutaura pasocial media unoti taziona nyanzvi manje. Mashoko ari kuda panguva inoi ari kuuya panapa achitaura nevakomana veBBC. Pinda comment section medu motudza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa chinoonekwa kunzi chakasirisa nyika yose and panguva inoi vanhu vari kuchema aiwa nehama aiwa dzidzi the victims this tragic accident. Pinda comment section medu dzamafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musana subscribe or like, chit on the bell icon.